Naimda. Iya ndanzi yenyu vanamboziva kuti ndiri muzukuru mukuru here. Vanozviziva. Ai. Inompota muchiudzawo hanzvadzi. Ana tete ndikavamhoresa inini. Pane vanhu ndovanenge vachidangobhururuka vanenge vachibhururuki. Iwe semwana ndatete vako unofanira kuzvibata. Iva munhu inzwa zvavanotaura ana tete vako. Ai. Imimi muchiripo havafaniri kutonga kana imimi muchiripo. Ndoita sei? Iwewe uri mwana. Ndiri mwana kazi vaudzei kuti uye mwana mukomana mukuru mwana wangu. Uri mwana zvako asi kaziva kuti ndana atete vako. Ndo hanzvadzi yangu iyo iya. Ukasateerera ivo vaya hamene unenge uda kuti kwanana. Unzwa zvandikutaura? Iwe usade kuda kuzvibata kuti kana wawanda kudai so zvawakaita izvozvizvi ufunga kuti ava vana diki. Ihanzvadzi dzangu idzodzo. Mukatodaro muri kutoumbiridza honye baba. Iwe chali. Kwete. Chiko chauri kuita iwe? Uri kutaura iko iwe? Amai mwana. Mwana ada kutijairira. Aiwa. Iwewe chali kai? Amai atete hamusi kuvaziva. Kangani muchinetsana naatete imimi. Kuti chi? Munetsane naatete. Kutaura kunetsana kuti chi chatinonetsana navo? Ndonetsana navo chi? Tura mwana wako. Mumutsure mwana wako. Inini kana nditori mwana wenyu. Iwe? Ndiani kwanonoka unga benzi kudaro? Pinda. Tauya. Makajedzwa stereki wangu mwana ndiwongomitiswa osiwa. Tauya. Iwo pinda ugara. Uri kuona drama? Ndati tauya, tambira muroro. Uri kuona drama here baba? Handiti munoona shura kwarinobvira. Iye zvinouya anga achikakavadza nemashura ese waye baba mwana. Izvi zvazvinowo zviri kupinda. Iwe ukuramba wagumbata usikuona mukadzi? Mukadzi wani? Saka ukuti ndiri kuti wani wako iwewe hausi kumuona? Imi ndisiyei kune. Uyu ndiani wako? Imimi taurai nyaya yenyu zvakanaka zvakadzikama imi. Mazvinzwa ka? Mukada kudaro so ndinopesana nemi. Muno mumba musadaro. Muno. Saka mukuti nini? Kwangu kusakwana kukujamba dzimba 500 kuti ndisvike pano ndosvika pana vachingoti ndauya nemurora. Kana mauya moya in the right manner makazvibata. Aisha. Ndakambotirira. Asi zvinonhungu yato mu 4 months. Musagarwe matunduru baba. Bamuchasvika rini? Mwanangu. Wakwedza vada kuchitengozi iri panapa. Amene ndandisukuvaziva. Waiwa kungomitiza. Kumitisei kwamai ndananiko? Ndanani kudi? Andirivazive. Iyi kanhumbu iri kunzi yauya yako. Imi. Yako. Zvinokuriraini ndikushaya kana chimiro ndichinzi mwana wako hapana asingamuzivi imbwa kiti dzinomuziva. Nekuda kwako iwewe ndauya nemwana tambira muroro. Saka iwe uri kutaura kuti hausi kumuziva. Ndanani mumbora nani chaizvo imimi? Amai. Ayi. Taura. Zvazvinetsekana hatidi kuwestirwa time. Ndiani wako? Chale. Hauchandiziva nhasi. Ani? Hauchandiziva nhasi chale. Aiwa kani ngatikodedze chiti tine phone. Tiona anonyara. Ndipe phone. Ndipe zvinonda kutotadza kupfeka bhachi. Ndipe phone yangu yaIdris. Atitirwe zvezvo zvisina. Zveni zvokuva muchiningirika panapa inini pamusha pangu panapa handizvide izvo zvezvo. Ndikutokuudzai. Muchaisa uyu. Aisha. Hello? Yes. Okay, makadi enyu? Aiwa tinofara. Ndimi vema-DNA? Okay, vema-DNA? Kurumidzai. Pafati 129. Uya uze ipapo. Opposite that reformed. Exactly. Please quick. Nonsense. Titemiswa musoro takadzidza. Come in.
Sei. Makadini. Aiwa, tinofara. Ina makadini. Aiwa, tinofara zvedu makadiwa. Tinofara zvedu. Yakadimwe. Aiwa, cheni. Ini itaiga zvekukwasana nemhuri dzedu dzamudzizivi. Itaimudedzere mari dzosaka. Nawipo panapa pakuya kwandapoita paya ndichiti ndauda senda kuti titest anditi ina uyota uyaneshi chakuti one mari dzose pana uyishi pane patauya paita testa baba mai nemwana anditi kuti tuwaneshi mari dzose amakamirira andizvo ndizvozvo. saka chimwe chikuru chandoda kuti ndingonzwawo kwamuri baba mukanzwa kuti mwana hasi wenyu munozvigamuchira sei uye amai vacho vakanzwa kuti mwana haasi wababa vanozvitorawo sei anditi vanenge vakutotitaurira chokwadi vauya chipapari vari kuuya vachida kutochareja pamusha pangu panapa. Nditi inini ndakakuitisa. Alright, tisingapedzi nguva regai tivenge mari dzauti atava nawo nekuti panguva yatauya tanotesta tikaona chidiwo zviri panapa mari dzauti dakamira kadai. The probability of paternity test is 0.0%, zvichireva kuti baba hapana kana chenyu chiri pamwana. Ndandikuudza saka Iwe, saka wandifambisire kubva kumba uchizoti ndumbaise pano. Saka. imimi mauya pano nyararai mai mwana mirai dedi mauya pano paparika kudaro muchida kuedza kuda kuverify zvipi taura nhumbu yako iwe mamirirai Nhumbu ndeyepano tete. Ndeyepano pekuti asai kutaura muri dzonhumbu iwe. nhumbu sada kujegeza chizvibatai mai mwana. Chizvibatai. Ndatitaura kuti nhumbu ndeyani? Chizvibatai. Nhumbu ndeyavo. Yavo ani? Iva baba. Baba vake. Baba langu inini. Amai zviri kunzikwe. muri kuti ikwe Handizvizive zvauri kutaurira. Inini manje. Inini kamwana ikakaka. Inini. imimi muri kuti ikwe Inini. uri kuti ikwe Nokuti pamuviri ndepavo. Inini. Ameno ikoko imimi mati baba Inini. muri kuti ikwe mutaure chokwadi chikwa chiripo Iwe, inini. taura chokwadi nhumbu ndati ndeyani Ya, isi yangu kaka. Ya, isi yangu kaka. Mai mwana kaka. wakapfeka chikepisi mumba Inini manje. inini ndakakuinzwa chaida musoro jena rakadai sokuda aide chii kwandiri. iwe Chii inini ndakakutsvaga inini kuti uite murume wangu ndizvozvoka. uite baba wevana vangu Ndizvozvoka. iye zvinezvi wakuite basa rekunyanga kunze uku Iyeni. Ye? Inini. apa uri pamba pangu futi wewe ndinokuponda Ndiregererewo mai. Ndiregererewo. Ndiregererewo.